takuverenga claim unodiwa mudare rashe inhau yekurodza mwana sikana ane makore ari pasi makore 10 apa vanhu vechirungunzi 18 10 unoti kudii nazvo pamusoro wezambo inini papa ndina kurodza mwana ane makore ari pasi pe18 years. unoziva zvipi? Inini ndinoziva kuti mwana wangu ari kapfuura 18 years. Documents ndine birth certificate rake ripi? amai vakawagera maybe havasi birth certificate havanaro zvati ndoratiri kuda otherwise mari hazviiti mwana nyanga ari fomani mwana wangu aenda fomfu wanyamuka mwana ane makore mangani asi mwana uyenga ishamwari yemwana wangu pano asi information mukasa kuti okay anzi china mda information akasa kuti totsvaga ndiani zviri mwana wacho mwana anonzi progress sere uzi kuti ibatike yanga itoda madocuments because inogona kuita chinhu chiri rehearsed stage managed totorukiwa sedoiri kumba yes tese todzisana kunepa tati anonzi progress handiti sere progress serena tinozo ana rimwe zita raanoshandisa handiti ndo rakanyorwa ya itakanzwa kuti shuti ini pandakanzwa nyaya riri pabheki pakanditi mati imimi makarodza mwana wenyu ane makore 18 handina kurodza mwana pamusoro redare gaimitaure ine yakaitika wanga uri musi wa25 December vana vakaenda kuchristmas mwana haana kudzoka asina kudzoka ndo ndatanga kutsvaga mwana wangu asina pamusoro ndo ndatanga kutsvaga mwana wangu asina kudi kudzoka ndofunga ndakatsvaga musi wa26 musi wa26 kuita izvomatsanangurwa namama musi wa26 mwana handingahano zvinhu zviri ngondibatawo nyaya dzinenge dzichiuya handiri hasori kana ndaitaura hangu nazvo ndakatuma vakomana kuti ende munotsvaga mwana kusengu kuti ari papi ndofunga vakasvika 26 havana kuwana mwana kwamusi kumuwana mwana ari papi mwana abva achienda kuchristmas zvikanzi mwana hakuna kusenga hapana pamambonziwo kuti ari pamusha wani kana kuti kwani zvikanzi hapana ndandati kuno mukomana wangu mukuru inini saka pfungwa dzangu dzandifunga kuti apa zvatashayiwa mwana regai tiende kuporisi mangwana ndiri kumuka ndichienda kupi kuporisi because madhezi eholiday handizive kuti pamwe apondwa sevanasikana kana kuti aenda kupi handitoziva makuseni emusi wa27 ndakaona amarunga vachiuya ndisati ndaenda kwandaida kuenda kumakunji ndovati tisvikewo tikati ewo vakakera mukadzi wavo pabhaiki zvikanzi tauyawo vachimurewo tanzwa kuti muri kutsvaga mwana wenyu wamuri kutsvaga mwanasikana ane mwana wangu akauya nemwana wangu kumba makauya musi wa25 manheru kumba wovatori kwenyu mwana wandototsvaga udaiswa atori kumba kwenyu zvakanzi kati munozviziva here kuti imhosva kuuya kwamatoita kuzondiudza kuti mwana wenyu aripo ari kumba kwenyu inini mwana wangu anga achienda kuchikoro apa muri kuti apa ndane 2 days ndichimutsvaga mauya kuzondiudza kuti ariko kumba kwenyu saka toita sei noti mati mwana wenyu ndaakatakura mwana wangu akamutora paangaenda kuchristmas saka todii akanzi isi tautonziwo kwamuri ndati kweni munonziwako kwandiri chii bhozi mwana wangu anga ari kuchikoro plus inini handina kutoziva kuti aenda dai anga atobva panapa kana kuti anga ari panapa
isiri musi weChristmas ndaigona kutomuchengetedza, asi manje waita musi weChristmas inini ndandi vana vanongofamba vachienda kuChristmas kuti ndichiziva kuti afamba sei handitozviziva. So amarunga ndakati iyi nyaya iyi yotorichi mhosva yaitika. Saka kana ndaziva kuti mwana ari kwenyu, regai ndibvunze vatete vacho kuti mwana uyu aenda kupi uku kwamarunga. Ndakabva ndafonera sisi wangu ari kugogo. Ndakabva ndafonera sisi wangu ari kugogo. Ndakabva ndafonera sisi wangu ari kugogo. Handibvunza akati kuti mwana wacho ane makore mangani wamuri kuti adi aenda kwamarunga. Ndakati mwana uyu ane 18 years adarika ndiwa 2007 ane 18 years 2007 aiwa not ndikutaura zviri pabirthday kwani ndezviro zvichabuda pabirthday because ni birthday riri pasi ndikutaura zviri sisi vakati akusaka motora here mwana ambogara kumurume for 2 days hambenoka ndoita sei bosi mwana anga achienda kupi kuchikoro uye mambomubvunza here kuti ari kuchikuda here zvechikoro manje ndomuona kupi apa ari kwamarunga sezvo imimi chitarisewo pfungwa dzake muona kuti achiri kuda zvechikoro here kana ndaanoda kuita sei nekuda kwenguva handiti titongotonga nyaya hatitongi nhoroondo kuti batisise papa tichiita nemi misangano iyi mise masabhuku lucky enough imi muri sabhuku maivepo presenter wenyaya yacho ndini akapresenta nyaya ndine chokwadi chazvo izvozvo mamwe masabhuku anondipupurira ari pano takati chinonzi mwana munhu ane makore 18 zvichidzika. Saka mimi muno mudare rino iri muri kupupura kuti mwana wenyu ane 18 years kureva kuti chii munhu mukuru ndibatise kureva kuti chii munhu mukuru vatadza kundibata alright ndakuzokurura chinonzi mwana munhu ane makore 18 zvichidzika 18 zvichidzika. Imimi muno mudare muri kuti mwana wenyu ane 18 years kureva kuti mwana iyeye chii mwana good. Sorry sabhuku botipemukana tingofamba nemjokjoko sabhuku imi hamutimisi kuti inzwai ndikutoona saka alright timbomunyararei timbotaurei tizvi zvamuneziya imi nematongero amuri kuti ite ukuno aiwa asori handisi kutonga dare handikwanisi kutonga dare asi kuti ndinongotaura maziviro andinoita. Alright sabhuku ava pane imwe nyaya yakapa sabhuku anapa ndikuona hangu kuti yakanyorwa inenge 1 asi ndakatarisa nyaya dzofuna tambiri makambonikidza kodzero yemwana yekuenda kuchikoro inonzi right to education. Kodzero iyoyo yakambonikidzika nyangwe zvazvo imi makakurukura handimati mwana akaenda kwamarunga zviro kuti vaviri imimi vabereki vemusikana nevabereki vemukomana. Mira sorry zvako pane pandoda kuti vasvike makutaurirana imi sevabereki vevana wemukomana newemusikana muchitaurirana pachishashe makazobuda neresolution yekuti chii pekupedzisira makazonobuda nenyaya ipi? Isusu tataurirana sevanhu varidzi vemwana handiti inini ndakataura kuti iye mwana ndakatibvunzai mwana wangu kuti achiri kuda here zvokuenda kuchikoro zvikanzi nemwana inini zvokuti ndidzidze kwauku kusengwe semunhu ndakambotiza kumurume handichazvikwanisa asi ndingatochinje chikoro chokunodzidza mwana aida chikoro tapanzwa ipapo ida kuti tizonzwa chikamu chekuti imi ana chishashe makazobuda neresolution kana kuti neresult yekuti chii chamakazononyorerana pasi. hatina kunyorerana pasi
chatakawirirana inyaya yekuti ini ndakati mwana wangu ndaende kuna tete vake kugokwe kugokwe ndobva aenda kugokwe ndokwavakati ndokwaari naisabhuku ndanimbokubvunza iwe imimi semararamiro atinoita sechivanhu chedu imimi mwana wangu atizira nhasi baba namai votokerana pamudhudhudhu napabhasikoro votouya imimi iwe munhu wambofungwa dzokuti sevabva kumba uku vachiuya kumba kwenyu imimi kuzokudza kuti mwana wenyu atizira ari kumba kwangu inini semunhu ndaitsvaga mwana ndakatosvika musengwe meso munhu aiwa ndiri kubvunza kuti imimi makazvionawo kuti vabereki vemukomana simba rakavapa kuti vadhiraivhe mudhudhudhu wavo kana kuti ibhasikoro vakakerana kuti vauye kumba kwenyu kuzokuudzai kuti mwana wenyu ari kumba kwangu imi makazvionawo panofana amen imi makazvitorawo sei ini ndakatovati pachivanhu pedu hapauye vanhu baba naamai kuti ngatidai into makaona kuti mwana ashaika sabhuku makavaona sabhuku mukoma sabhuku handina kukwanisa kuvaudza maangoti ndini sabhuku wakati aiva ndina kuti vangava nguva yacho vanga vasiku mukoma makavafonera aiva handina kuvafonera makati ndini sabhuku wakati kuvafonera sabhuku inzwai panhau iyi hapana mari dzakafamba here hapana $80 yakauyawo hapana zvachose $80 aina kuyawo yaive ma2020 egega kana vanhu ndangachingotaurawo mazvinzwa ndaingotaurawo saka imimi nyaya yenyu imimi sabhuku yakakura ndaichimbokumbirawo ameno zambu pamwe tingamhanya kumberi sterei ndanda kukumbira kuti timboipostpone pane mamezhas anoda kutorwa apa vangada mbokurukuraomira timbonzwa amai tinzwa amai kozi maita shungu baba uchitaura mama toita ngezvimaba ndaida kutsanangudza panyaya yemakore akundochitaura ini ndakabereka mwana makabereka mega aiwa ndindakaenda kumatineti kumadheti ekuberekwa kwemwana imbomire yamai tine mubvunzi yatinofanira kukubvunza hati muri kunzvunzi mwana huku makaona isikandira zai pane atinetasa kuti anoenda kumateneti kozi atinetasa kuti hafanire kuenda kumateneti nekuti huku haina chii haina jongwe handiti imi hamutakuri nhumbu musina jongwe aiwa ndinoda kuuzama saka nyaya iripo ndeyekuti muri kuti imimi ndimi muridzi wemwana aiwa kurakidza kuti baba havasi ndemuridzi wemwana akachengeteswa mwana asiri wake pamusoreza kupona kungoexplaina kwanaida kuti naida kuti inini ndakaenda kumateneti kunopona mwana nditi kuexplaina kwavari kuita kuti 2008 ndofunga aiwa mukuti mwana ane 8 mukuti anzi 18 years inini mwana ndakamupona musi wa 2007 muna December musi 31 December 2007 ndozvavataura vamwe vati mwana ndiwa 2007 kuiva 2008 angabvepa 2008 ndiane 18 years ndovanechi ane 18 years good mwana yakatoenda inzwai amai mirai makangwara akuti ndakangwara 2008 ndiane 18 ndiane 18 2007 anechi ane 19 mwana wenyu akatizira gore ripi akatizira muna December ranga riri gore ripi muna December gore rapera 2025 rapera anga ni makore mangani angane makore mangani anga ne 17 ehe ndotowedzera kutuzira rapera mangani hamuna chamuri kuzunguza musoro ava ndevaridzi akatakura nhumba ari kutaura chokwadi chaisa zverudzi ani 17 and a half yachena kai
18.5 tikati 2007 kuita 18.5 ndakuda kutopinda mu 19 years enoti kakalkulate handiza 19 years anga ari form 4 kana mbuya nyamukuti vanondipupurira varipo gogo maibrenda ndovakauya neni kuchipatara muna December macho amai muneziya kanata zvakaneta kanata imbomire muneziya kanata zvakaneta kanata musiona kuti iri nenzisadza iri munogona kutadza kuzviedza pakutata ndezvamaita apa ende maexplainera amaitaka nekunzwa kwatakaita isusu naamai Marunga chaizvo zvabva zvaviti gwedzi zvamuri kutaura izvo zvabva zviti kuti gwedzi baba zvavangadambozama pamataura ipapo pakuti makore akati nehafu ndaona mundara azunguza musoro akati nefundo yemwana chaichaioakuletai kuti kubva 2007 anditi 31 January December mwana anofanira kupedza chikoro ano makore mangani anofanira kunge akatopedza form 4 yake asikuti akaripita hamusi kupindura mubvunzo chikoro zambo ndimi headmaster mwana anopedza chikoro ano makore mangani zamba kupedza kwemwana chikoro kwakatooma takuendana nokuti mwana uyu anenge atanga form 1 gore ripi kana akatanga aine 11 years takutotaura 11 12 13 14 anenge aine 14 years saka ava mai avo zvari kutaura vari kutozvikanga nemafuta avo ini ndatoona kuti mai havasi kumborwadziwa kana peini yefundo yemwana chaichaio vari kudapava kana kuti mari chaichaio ndiva vari kutokoshesa but kodzero yemwana hamusi kuikoshesa teererai apa chitaura ndika ini tokupai nguva yenyu kutarise zvatamboita paya kodzero yemwana mama ava havasi kuikoshesa matauriro avo vari kuita sokunge vanosapota kuti mwana wangu dai zvakatoita kuti asiye chikoro atoenda chikoro but upenyu hwamaizowana kumberi nokuda kwemwana iwoka nekudamburirwa kwaaitwa maifanira semunhu ati ndini ndangaenda kuleba maifanira kutorwadziwa kutangira ipapo ava vandotoona kuti vari kutorwadziwa kuti mwana wangu akatoenda kumurume baba imimi mai chaiyo kutoti aiwa hazviitwi namai izvozvo chiripoka chiripo makorokota ndechekudaisa matauriro aita amai avo nematauriro akaita mukadzi waMarunga chaizvo geje 17.5 ava vakanzi naamai Marunga ava torai mwana haasati akwanisa makore aya zvakanzi aiwa kana akakwanisa kuswera mangwana ezvo ndochokwadi mama havanavo seriousness nemwana pane pananyidawo vabvunza ivo manjeka chavanoita manje vanhu ava vakaona takuvasunga vasiuya muno mudare vanobvunza kuti information yese tinenge takapusa stereka hatiziye information yese maitiresa vakaita kumusha kwavandingavati hapana zvavaniziva zvituta izvi investigation tinga takaterova kudhara takatepedza navo takundongwashedza chiti kuti uye kuno kudare isitapedza basa pane pananyidawo ngovabvunza iyo inyaya yamuri kunzva iri kutaurwa nomukomana uyu $40 takatenjwa kudhara $80 takatenjwa kudhara yese takatezvinzva zvese izvi kudhara zvese izvi patakusara chiti kuti tivabvunze tida kuona kuti ivo vari kurwadziwa here nekuti mwana uyu makore ake nedzidzo yaanofanira anga achiwana toda kuona kuti vabereka mwoyo wavo uri papi vari kutifara kutatira nokwasha noti in my village here takaita yekunzi mwana asati asvitsa 18 years amumupe fiwa amumupe munda amumupe mombe havana basa nazvese izvo vari kuziva chete kuti kana aenda kuye kuswera mangwana mukwasha anoya kuno kuze ndishandira kuno zvapera vakauya vai tikaita navo musangano pachikoro apo tiita not in my village, not in my ward, not in my school. And taita taimba nasi zviri padhiri penyu manje, not in my house here yaramba manje, not in my village yadi yaramba ngomira isapuka asanda pesa. I said yaraita sei
yaramba. Indangoti samoni rakatokurerutsira iyi. Rakanyora kuti makarodza mwana ari pasi pemakore 18 chete. Raifanira kuti kuti makambunyikidza kodzero yemwana yekuenda kuchikoro. Iyoyo it's a criminal offense on its own. Imimi parizo zingatauri nemi tingataita kuti maushe zambu sai munhu ndenda munosira maushe kuzvipani. Yekuzorodza iyi mabuda ikoko tochitanga kutarana nani futi nemi asi mimi sababa manje chirega kuita uchenjera ari mambonzwana achanzi kachiro kungwara zvake nasa akakwire pai munhu akangwara nototi aizi zvakatoitika nekuti ndasingatozivi asi inini pache zvangu handisi kutoda kuti mwana adini aroorwe dai zvaigona mandibatsira zvokuti mwana haasi kuda kudzokera pana anyamukapa kutamba mwana akaita famili akayamwisa mwana ari pachikoro paanyamukapa bakasongo zvadaro mwana yeyo anditika aenda andora kuti atakaenda kugogwe ndoko akaenda kuna tasi kunadzidza anditi ndizvo ngatite kuti mwana uyu vari kuti akaenda kugogwe kunadzidza handizvo right transfer vakanyorwa nani yekuti akubva kuno kuchikoro kunoku paform 3 yanga ainayo akuchienda kugoko kunaita form 4 transfer vakaipuwa nani ipapo pamusoro izamo nyaya iri kuitika pamwana kapa inyaya yekuti mwana paakaenda kugoko inini ndakafonera sisi kuti mwana uyo auya ikoko ndo avanifonera kuti akuna kana nhamba dzavo ndinadzo panapa nhamba ndinabasa nadzo imati mwana akaenda kuchikoro ndezvaro kuti andakaudza ndizvo right patiri kubvunza kuti transfer akapuwa kuti atange chikoro chekugogwa vanopa matransfer vacho muno tinavo varapa zambu ndo vanopa havana chikwereti chenyera ini pamusoro wedare ini ndiri kutozvinzwira muno kuti ndiri kutoti mwana wangu ari kuya kuchikoro right saka kana wakatorodza mwana itori nyaya asi iwo mwana kana atizvo aita musikanzwa waaita iwoyo ivo vamurega achita musikanzwa kana vakutomutransfer ikokuka vari kutomupa nzira yekuti anoita zvikuru ngaadzoke panyamungapa iyo ndo proof yekuti hamuna kumuroodza ngaadzoke kuchikoro akasadzoka makamuroodza inini ndo pandachida kuti titaurirane ipapo kuti kugokwe akaenda nemari yani akamutumira kugokwe ndiani inini ipapo kuti akatumiwa mari kugokwe ndibatsirei nemubvunzo uyu akamupa mari yebhazi kuti aende kugokwe ndiani mataura zvakanaka mukona senyaya yatakagara pasina marunga handisi iyi nyaya iyi ini ndakatoti mwana uyu zvepana pamarunga mwana wangu anofanira kuenda kuchikoro zvekuti aende kuchikoro iwo ndiwautoona kuti anoita sei ari chii chamarunga mwana marunga aitoti mwana wangu newake vaifambidzana iye andofunga anga aichizviziva ndikuzama kutaura kazvinhu zviri inini sekugara kwatakaita pasi handiti ini ndakaona kuti mwana anofanira kuenda kupi kuchikoro mwana ndo andati chibvunzai mwana muri ikoko kuti ada kudzokera here kwanyamunga kana kuti kunodzidza kugokwe kuna kana kuti kupi yakati mwana hanzi ndaakataura kuti toda kuenda kwatete vangu handimuunzisi inini handina kubvira ndataura nemwana asi mwana aitaura ari kupi kwamarunga kwangani ndapedza akamupa mari yebhazi ndiani handichaziva kwamarunga ari kumubhadharira school fees ndi marunga pamwe ndiye kana kuti ndiani hanzadzi yangu ini saka imi muri kuti marunga ari kudzidzisa muroora wake here kana kuti mwanasikana wake ivo matauriro atakaita atakatowirirana kuti mwana ngaapedze chikoro mumaoko mangu achidzidziswa naani nemukomana wake
murume inini panapa ani murundinzaka inini panapa mwana etizira kumba kwamdhaka kune mwana wamdhaka inini namdhaka tegara pasi teuwirirana kuti mwana uyo ngadzidze chikoro ari kumba kwamdhaka basa rake raaningazandere akaenda kuhouse gere here saka todati timbobatsirwa nevamwe vakuru vari muno. Pane chishona chainzi kutema ugarire, unochiziva? ndakanzwa nezvacho. Zvakanyanya kusiyana here nezviri kuitika apa muno muzimbabwe? Hazvichatenderwa izvozvo, handiti aiwa toda kuirira muno muzimbabwe mutemo iwo hamusisina, asi zvaivako zvekuti mwana aitanga kushandirwa nemukwasha achigara pano pamba, mukwasha achishanda pano, handiti mwana iye achikura kusvika mheno ozotorwawo pamberi apo. Zvakasiyana here nezvamakaronga namarungano? zvibodzizvi zvimwe chete zvinyaya iwani iyoyi zvimwe chete. Saka chipaonei manjanzo? Zvimwe chete aiwa mireka sipaonei notini mavillage iri kushanda baba munhu wasabu ipapo manje ndipo ndisina kuziva kuti makore angane aiwa hamusi kundipindura ndati not in my village campaign yatakaita apa ndisi kukokorodze masabhuku ese paipa ndakauya naye paipa ndisi kuziva kuti not in my village ndisi kupei maningirikini machatsi angu ayayi makati gauni akaba tsvimbo akaba ameno kuti akatohwa nani hanzi simbi yeumambo akaiona kupi hanzi vakawere dhesi handitika right vakauya vanhu vaye vakati not in my village. Yes. Handitika makadeclare imimi masabhuku asi ndini ndakadeclare imimi masabhuku makadeclare makati mwana anenge aita izvozvozvo ngabhadhire zvinoti asi ndini ndakadeclare ndimasabhuku mukati kusungwe munyai kusungwa baba vemwanasikana baba vemwanakomana vaitisa zvinhu izvi ngavasungwe vese. Miripo yacho yakasvika asi ndizvo makataura mukaisa chisuu kuti mombe 5. Alright, mirai musamhanyi makachaja mombe ngani? munhu arodza nyaya yakanzi mombe rikamtumbudza ndichaitawa mombe ari baba wacho anobhadhara ndizoti yakanzi chii pamwe zvimwe zvaenda zvikanganwa mukwashe murume wacho anobhadhara mombe dzakatangana 5 ndomatauro dzakaitangani mombe 5 ndomatauro saka right nhasi ini asida kuichaja ndida kuti muzvichaje ikoko kumasabhuku ndimasabhuku acho kaini nhasi tiri kuti kurwa mashiri upambura ndimazviita nhasi. Mirai musandipindure. Nhasi iye yamakazvipira mega judgment yamakazvipisa mega isnedi yatakazvipisa uko kugweru takati warodza mombe 3 atambira mombe 3 ndiwo dzaita ngani? Takati sadombo mombe nembudzi ndiwo dzaita ngani? 7 nembudzi. Anditika isi yedu takaihenga tiri kuchegutini kugweru vakatera vakauya kuno vakati masabhuku mabutunganidzire masabhuku ese makazvipisa mega makamunza ndisidaira ndakamboti musuye aikadaira ndiani? masabhuku aitaura nezvenyaya masabhuku achiverengedzera nani? Right. Ngatisidzokei takuda kuidzora toda kuti imimi muzvipise mega nokuti ibonga rapinda muchizumbu chevanhu takuda kuti huku dzese dziri imomo ndipedze kudya. Ndimi masabhuku nhasi ndimi maita izvi muri kuti kudii?
pangandida kupindura ipapo. Aiwa amupapindure kapatati nhasi mune patuku nokuti ndimi makazvipa mutemo mega. Mutemo iye makazvipa iyeye. Vai vakati not in my village vakatakura mutemo iye vakaita sei? Saka titi nyaya yenyu tainga tiimisei takadaro takuda kuvashedzera kuti sabhuku yakazviita. Ya pamusoro izamo. Munhu unoita zvinhu nokusaziva futi. Andinokuona. So nyaya iyi ndatsanangura maendero akaita mwana. Inini ndakatorwadziwa nokuenda kwakaita mwana wangu. Asi nokumutsvaga nouyu vakazouya vachinditi mwana wenyu tinaye. Zvekuti ndingadai ndakatoenda kumapurisa kana kuuya kunozotaura kuti ngatidai sabhuku. Sorry. Nyaya yeye patakaitaura tinoti in my village. Takati nyaya yeye yakaitika muno inoenda here kupolisi. Masabhuku makati inoenda kupi? Inofanira kutanga kuuya panapa. Saka kupolisi kwamaenda, polisi ndiye ine dunhu rinei. Noti kuti ndatizotaura kuti polisi but ndaifanira kuuya kuno kwamama. Asi kuti manguva yandaifanira kuuya kuno ndonguva yakauya marunga achinditi nzouchiregai kunoripota mwana wenyu akatorwa nemwana wangu. Alright. Zvakanaka makagona. Handitika. Pamakaona imi marunga asuya asitaura kuti nzouchiregedzei kuna aripota. Isi takati munopedzerana here muri tu? Ndio pandikukumbira kuti ipapa ndina kuziva nokuti ndakafunga. Aiwa kanzo. Mirai. Kwete kuti ipapa ndina kuziva. Tichitaura. Ndifunga nhasi munomu mune masabhuku kuti 1 2 3 4 5 6 avanga vari pa. Takaigadzira tisi tikudii. Tida kutaura magadziridzira takaita nyaya. Mapasisira mufundisi wanga varipo. Mapasisira makaita nyaya imimi. Nhasi nini panapa? Ndikuda kuti nditonge zvinhu zvamakatonga imimi. Muchizvitonga mega. Inguru iri kuzvikangani chi? Nemafuta ayo. Ndopandiri kuti inini maitira akaitika zvinhu Zambuka. Handina kuziva kuti kutaura kwandinotoita namarunga ukoko. Ndaifanira kutongosumuka ndakananga kuno kwamama. Sokuti handina kuziva kuti mwana ari pasi wane 18 years kana kuti ari 18 years kana ari pachikoro. Murumiswa negorokota. Makore ari kumusoro kwe18 apa panzi tidzwe kumasabhuku imimi mbomirai nekuti zvakatonzi kana yaitwa nasabhuku mutongo wacho unenge wakanzi wanga uri pamusoro mbichana kunyepereza wakanzi uri pamusoro gaitidzwe mamwe masabhuku akutangira vana vazambeza. Muri kuti kudiwa nenyaya yakaitwa nemudiyedii? Ya tiri kuiona pamusoro vedano. Baba vakajamba mutemo watikawirira ngavaripe uripo vataitsigirira. Sokona kwandinoita vari kuzviziva kuti vakajamba mutemo. Hapana kupasanura kwatichazomboita. Handei pananzo pamusoro ishe. Ndimi makarodza mwana. Ende inini zvakatondikashamadza nokunzwa mashoko ekunzi mwana aroorwa kwake Sabhuku B mushure mekunge wakauya nesamuni ndobva auya kundipa kuiverenga samuni iri kunzi wakagarira nyaya ndiyeyei. Ipapo ndakarwadziwa nguva iyoyo ndikabvunza baba ava ndikati nai baba ichokwadi here zvamunotsvaga zvikanzi musi wa25 ndowazvikaitika ini alright. Vachingosumuka ava ndakabva ndabata foni ndakabva ndafonera Sabhuku B ndokubva ndafonera Sabhuku C uyai kuno vakauya kuno. Marume iyi samuni kuchii kuchiri kuitika zvamusinowo kundiudza kana kundizivisa kuti taapapi zviriko zvakauya sei? No, zvakaitika ndezvekuti musi wa25 vana takadai tikazodii navo inowo chiona ikatasunga zvekunzi
ndakagarira nyaya kunyaya yandikagarira yandichitomboiziva yenyu nzou iyoyo munozoitsana ndikuti muri kuti kudii nemitongo yatikakurukura paye panoti maivinenge ndo patoda kuenda ikoko kwenyu koko munozokutsangurit tiri kumutongo wedu uyayo takabvumirana ndofunga akamboita nharo zhinji ndini paye ndaitombopindura ndichitomboti no mombe dzatiri kutaura kaidzi mangwana dzinozokwanisika kubhadhara here ndini ndaipikisa paye kuti ndobva vati unofunga sei naiye waiti not my village ndikati beto dzikawanikawo nhatu kuno munhu anenge aita musikani vayo ndakataura nemashoko angu vakati ko vamwe muri kuti kudii ameno vamwe matauriro avaizenge vari but inini takataurirana pamusoro pejudgment yekuwanika ichinzi munhu akadai anobhadhariswa sei kwakabva kuno munyai nayo amai vacho nababa wacho vari naye chishashi wacho wese vese vanobhadhara chii mhosva yavo ndo patikagumira asi ichinzi zvakare munyaya idzi hadziende kupolisi mambo munaikai ava mamba taive akati taive tese kugweru vachitaura ava pamusoro apa ndiri kuona kuti pane mativi maviri matatu ari kutizvo baba vemwana sikana kumhuri yemwana sikana nekumhuri yemwana komana nemunyai apa vanhu ava vanga varipo vese venzou ndiri kungokumbirawo kuziva panga pane munyai hapambasina vakauya vega makusiyeni makangorodzana muripo mega mega yanga isiri nyaya yekuroora aiwa yanga iri nyaya regai tiendere mberi zvinokuroora saka isusu tadaro naidzo tasunga chisungo chedu zvoti pofanira kubhadharwa so apa chitaa kuti hani takawirirana mombe 5 ka saka pamunyaya hapo kapa saka taane mativi maviri kumwana komana nekumwana sikana mongobvisochi tutu imi motango kutora inzou hungu muri sabhuku asi muri mwana wemudunhu saka muri mwana zvamuri mwana tongoitawo kuti sechisungo chongoti mwana wese anofanira kubhadhara izvozvo imobhadharawo saizvozvo asi ndanga ndine chikumbiro zvangu chokuti mwana iyoyo aiwa ngaadzoke kwaakaenda kupi ikoko ndo zvinotiratidza kuti ima hamusi kuda kuti mwana iye aroorwe uye hamuna kurodza apa matotaura pachena kuti mwana kwaari ikoko akaendeswa namarunga marunga ndaachamubhadhara mari yechikoro saka marunga akatoroora ari kutotema ugariri sika yakarambwa nehurumende kuti mwana uyu hachaiti mukomana dangokuudzai sabhuku chikubatsirai izvi zvamakaita izvo zvitozati mune vanhu vamakatipira kuti tichakufonerai tete mubva mati nhamba dzaimasta parudzi dzamwana ndeidzi tikuzati izvozvozvo zvese makatozvironga zvitoripo chero asiri headmaster chero ari chii tikuzviziva kuti makazviita but zvinhu izvozvo mukanzwisa nyaya iyi kuti tinosungisa headmaster wenyu wacho wokugadzira yeye tinomusungisa nekuda kwekutambira mwana asina transfer anosungwa anofanira kuclear first kuna Mr. Nyamuka padesk la Mr. Nyamuka yes saka akwanise kutanga kuchidzidza saka mimi nzwisai chinhu ichi mwana uyu like yesterday tikumuda apa kana chiti kunge nezuroka ndikutaura kuti nekukasira apa tikumuda panyamunga apa kunge mangwana chai anofanira kunge atova apa pamusoro ipapo ndakanga ndatovenga ava headmaster apo kumavengira ndakanga ndavaita ndeyekuti kuva kanomhan'ara kwamambo ini vasina kundibvunza why kuti mwana wako mune mwana akabisha akaita mabirizhonga mubhuku mako aya masabhuku b angu nemasindaitoti aiwa ipo babu yakatobuda yakaita sendensi yacho yanga yakango ndanokuti uyu aneziva makore ndiye anodzidzisa mwana
saka ndiye wakamhangana kwamama. Aiwa, Ndo panga iri. Nguve hondo. Apa ndadudza kwauri. Ika nzo. Nguve hondo. Anakapiriko vanouya. Akamona zvinoitika apana panaka ndakagara panapa. Vandarika fani vechikora apa. Ndizvozvo. Ivavo manje. Ndivo vanenge vasitaura. Ndo vanese. Afana ivo vechikoro vaive. Ava headmaster musambo vese pasentensi yenyu. Ivo vaiva nevechikoro ivo vaive. Pakanoti mvura handimonase kunaya kwaita kudai so. Kuseni wanga nezara pabiriji ka. Pakanodarika pasi dai so. Unenzanzi mwana wokwanhengi akatizira kwanhengi. Mwana wokwanhengi akatizira kuna nhengi. Ezvinotoda kutoti headmaster vatipe vana vese vari underage vakatizira. Ndakutera manje. Register wanaro. Register wanaro. Kana zuma. Ndikauraya mabanda. Kakwanyi. Kakwanyi ndikani. Mwana kakupinde mihembe kanaka. Kauya nani muno. Apoko kuna nzo. Upararire. Denja kanika ka. Ndikakauraya muzukuru wangu aka. Kureje. Yes. Ndikakauraya muzukuru. Ipopo makaona mneraki. Akafeze manga manga. Ndizvo. Unotoona nani? Chiripo. Panyaya iyi. Zambo. Tibatsire mutipo makore mwana. Nzo. Mwana tuku. Manare. Mese na marunga mese tukukudeni. Izvanga mutaura guys, apa mamutaura muti muri kusungirira marunga. Iye marungu asataura zvokuti asakusungirire imi. Aiwa marunga ndiye akauya ko ndamusungirira. Aiwa mambo arombotaura ngati tei zvinhu zvine order. Muri munhu wasabhuka tifana kukutsiura izvo. Nyaya yenyu tira kuipostpone. Sangana musi wa 16 kumashumu. Asi vanotanga vaunza mwana kuchikoro. Toda kutanga mwana tikute muda. Nhasi chaiye. Ngatikwira bhazi kubva goko auye kuno. Ndanokwirwa usiku ruguru. Mabhazi pavara kwiriwa bhazi usiku. Mari yedare mamiti hamuna yeye. Mbotumirai mwana. Akwire bhazi. First. Dare renjotopedza. Saka changamire vari kuti muchidimba. Mwana first. Vanyamunga votifonera kuti akuno kuchikoro. Imimi zuva 16 tusangana kumashumu. Pane masvondo maviri apo. Isusu zvatiri kuda tichizwana. Pane verification iri deep yatoda kuita ipapo. Saka sunungurwai. Hakuna kuti masunungurwa. Koini musati akudedzai kanzo. Yangu yakasunungurwa. Kosaka nzo imi ndima kutotonga kai. Ndido kuziva kuti ndipapo woina baba womuchena. Baba womuchena. Chandafira chipo panyaya. Wene samunda wanozo samunda koma. Wene samunda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.